Hi guys, welcome to Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Daddy Hopewell, our #1 journalist in Zimbabwe, vachinyomba Ricky Fire, Holy Ten EdEnzo. The list goes on. Mazim dancehall artist zviri kunzi naDaddy Hopewell asi inzara here iri kukuraya. Sei muchiita zvinhu zvakadaro muchiendosa pati yamunoziva kuti iri kutambudza vabereki venyu, iri kutambudza vanhu vese vemuZimbabwe nemafanzi enyu ese muri kutenderera nawo, iri kuvatambudza kana nemi muri kutotambura. Asi Daddy Hopewell vazonyanya kuenda vachinyomba Ricky Fire nevamwe vazukuru vambuya Nyanda vachidedzera kuti kwaiwo Ricky Fire chii chaizvo chauri kumboita, waurayiwa nenzara here? Because munongoziva mega Ricky Fire has been loyal to party yaChamisa CCC, asi ezvine zvaonekera akagara kupati yeZanupf akatogara vachidedzera kuti ari kuda kutodya chichi. Asi vanhu vachona vakawanda, vana Pop 10 vakawanda Mazim dancehall artist angari ikoko kupi kupati yeZanupf. Vamwe vanhu vadedzera kuti aiwa vanhu vari kufa nenzara, Zanupf iri kuvabhadhara mari yakawanda kudarika CCC, because Ricky Fire anga ari kuCCC asi chashamisa vanhu ndechekuti aonekwa akagara kupati yeZanupf. So guys, handizivi kuti munoti kudini. Please comment down below mutudze kuti chii chiri kumboitika. Asi isusu toziva kuti dzimwe nguva kungoendawo zvavo zvokuti vari kuda mari, asi munongoziva mega kana munhu akuvhota ane ari ega. Vese vanhu ava vatiri kuwana vanogona kuzongonovhotera CCC pati yaChamisa. You will never know, because iprivacy. Munhu anongonovhota oisa kaX kake anoziva ndiani, hapana munhu anozozviona. Saka vamwe vanhu vadedzera kuti pamwe you will never know, Ricky Fire wacho anoziva pati yaanovhotera, anoziva kuti anovhotera CCC, kungoitawo. So guys, please comment down below mutudzewo. Nemumwe mufesi anonzi Gelirari chichi promoter yekuAmerica nayo yatokansela mashows ana Enzo ana Holy Ten mushure mekunge yatsamwa achidedzera kuti ko imimi sei muchisapota bato riri kutambudzai. So handizivi guys kuti munoti kudini, kuti is it a good idea here kuti mufesi uyu akansele mashows ekuAmerica achidedzera kuti sei muchisapota party iri corrupt. Please comment down below. Thank you so much guys for your support. Please musajambe maaids edu, like video yedu kuitira kuti iende kure. Thank you so much.